Amai, ndine zvandaratidzwa nedenga. Pane ziga zviri pamuri zvatinofanira kubvisa, nekuti makatarisana negomba. Pamberi apo ndaona kupera kwevhiki rino, paimba yamunorara mamuri, pachududzirwa mashoko ekuti nadzoi, kana kuti namatambudziko. Iye meni iyoyo munhu washe, ndaikumbirawo kundiso. Eriii, ta. Tanzi mambo, tinzweiwo mambo. Mwana wenyu anouya achichema pamberi penyu. Madzimai, hazvina kumira zvakanaka. Handizive manga makajoina nyaradzo here, amai? Kwete munhu washe. Yezvo. Ko Dhabzi manga musina futi? Kana idzo dzatekeshera idzi dzakazara muna kaguvi dzana museya mwedzi? Kwete, ndanga ndisina munhu washe. Zvino amai idzudzo guru kwazvo mukati meupenyu hwenyu. Nekuti imi maamaika paisande munenge matovarinda. Eri, ta. Gentlemen, stage search by the region. Hai. Nai munhu wamwari, ndiponeseiwo kani munhu washe. Onai vana vangu vachiri vadika. Ndikafona sara vachichengetwa naniko ini. Ndiponeseiwo kani munhu wamwari. Ndinoita hangu chero zvese zvamunenge mataura. Hazvinei mhaka murandakadzi. Kudenga kune nyasha. Zvino chekutanga chiri kudiwa kwamuri amai. I5 liter cooking oil yamuchandipa. Uya ndichaenda nayo pakira wandoidira ipapo. Tinau yenyu itange kuonekwa kumusoro kudenga. Munondinzwa here amai? Hapana chakaipa madzibaba. Okay, mari yacho iyi. Saka ndinobva ndararama here? Amai, haikona kumhanya. Ndati ndatanga here? Madaro, mune munamato hamuchafanira kugeza miri wese. Asi izvi munofanira kuzviita kapa ine ziso remweya rinenge richikuonai muri pedzi. Kana kuti musina hanzu. Saka ziso remweya iri kairi. Nemangotsva gochero maprofita munovimba pano pasowe mogeza muri mupunapuna akakutarisai. Iye meni iyoyo madzibaba, ndoita seizvozvo. Uye hakuna mumwe muprofita wandinoziva kusara kwenyu chete. Saka ndogeza hangu makanditarisa. Ndozvega here? Chiripo chandaona. Amai chekuguma ndechekutika, murume wenyu hafanire kuziva munamato watichaita, nekuti akangoziva chete munamato uyu kauyu. Munamato wese unobva wangoti musango pfocho. Makangodaro chete amai kuita sezvandareva ka, muchararama imi. Ana Abrahama havana kurarama semararamiro amuchaita imi, muchaita amai venyika, amai veshoti reipapo. Saka tamirirei nhaya muprofita. Handei tinofambira nyaya. Ndogona kutokumura kana ipo pano. Aiwa kana ya amai. Handei kumba kwanguku. Hezvo. Sipineji woye. Rogamwe ya. Pamunoimba giroria. Gave giroria matibaba. Sipineji woye. Sipi wewe.